unzi ngachiite mupiyaniso watosvika izvezvi pazambara panapa panonzi pakrawa ndo panogara Mwari panapa. Unogona kutosvika pakuchererwa uchitogerwa musoro uchifamba uine chitsvimbo checha chemushenjere. Ini ndinozviziva, ndine hama dziriko izvezvi, vazhinji vacho havatomboda kutaura neni, asi unozoona kuti mamwe machechi ukanyatsoatarisisawo, ukaatarisisa uine shungu, unozoona kuti Satani ane utsinye. I realize the devil is very cruel. Do you know that there are certain churches that attract dandaheads? Have you realized that? Same generation of empty heads. Vanhu vasina chavaiziva kuchikoro vega ndo vanenge vakazara ikoko. So tukavatarisa so even kutaura navo unoona wega kuti it's a lost cause. Kana vatomboungana kudairega vaswere ipapa, at least havazobata vanhu huro mumabhiriji. Ini ndine hama yakadaro wokuti chero kwaenda kuchechi ndechitotenda Mwari kuti akatoswera ikoko zviri nani. Dai angowana kukuswera akangomirirawo zvake mazuva ake ndo zvingatomubatsira. Pozi tikamushayiwa ratori kudambudziko futi. At least tikanga tiziva kuti Saturday gega anenge akapfunya chisero pakati. Everyone is set and settled. There are certain churches that attract empty heads all in all. Kubva kumukuru wesowe racho kusvikira kune muimbiri vanamai vemuSamaria vacho vese. Ukavatarisa zviso zvavo so unongoona kuti hai ndo vanga ari magroup D kuchikoro iwayo nemaspecial class. Ukadzinzwa ndimi dzacho broken English yega yega unonyatsoona kuti shungu dzekutaura chirungu dziripo, dzakutaurwa dziri chiri mundimi chirungu chachiya. Divine under glory control, Hosanna Jesus inside, holiness forsaken, regimental international, 4x4 Michael. Inu ventures yamakavuyire grade 5 tokerei kuchikoro mutaure chirungu chiri correct. Ndoda kuchikidzira vanhu kuti muri kutaura ndimi izvo muri kuda kudzidzira chirungu, maakuisa mweya mutsvene muchirungu. Chinzwai chirungu chacho mabudiro achiri kuita. Kinatsiyo Hosanna mambo kusvikira munhu akuzviti madzibaba endi bai unonyatsoona kuti idhanda hedhi remhando yepamusoro. Kuti endi bai kuti iko ko kudzokera kuchikoro kwenga night school dziriko wani. Zvino munhu akazviti madzibaba endi bai munobatsira muchitangira pasi. Tongoti Mwari ngaakubatsire. Ina handikukwanise ndakuenda kumba unorara. That's why I say the devil is cruel. Everyone who find the church of their own degeneration at your own level